Right. And Varunda, Atibaroi. Uyo. Wari madzona kizakati. Takubukunyura zakawanzika. Batu ano. You didn't come around here and go. Ana zenza kasimba. Diana no avure. Chaka chai. Kuna prince. Hapana prince. Prince alikufunza. A prince wakaenda nawo na mgabe wacho nezuru. Hero, remember again. Right, my results are under DN test. DN profiling text report. Alleged father, William Singano. Name of mother not tested. Name of child. Alleged father, Willard Singano. Patient results permanently excluded. Explanation of the test. A DNA profile was produced for each test individual consisting of 25 DNA makers, section of repeated DNA including 2 sex-specific DNA markers. The number of the repeat DNA sequentially observed at each of the markers analysis were compared between the tested individuals and probability of a relationship was calculated. All testing was conducted based on the information provided by the client. Statement. As this is a peace of mind test, the identity of the sample donors and the claim of the custody of the sample cannot be guaranteed. Therefore, these results are not court admissible. A compromising of the DNA profiles of Willard Singano and shown in the technical data table below does not support the hypothesis that Willard Singano is the biological father of Singano. 10
mismatches were observed between the alleged father and children when no matches are expected between true biological father and child. Conclusion. These results exclude William Singano as the biological father of Singano. This report is independently checked and approved by Liz Wood, reporting scientist. Kureva kuti chikumbiro chakaiswa mukati medare chekuda kuita tsvagurudzo yekuti mwana ndewani pavaviri vaipomerana, baba namai nemwana ndo vakanosvika mukunotestwa, mai havana kuzotestwa. Pane kolamu inenge ichikonsista 25 zvinhu kuti paragrafu iyi makozi anenge achiti kwatorwa blood, kwatorwa chii, kwatorwa chii, kwatorwa chii, zvese izvozvo zvakaonekwa zvikatsvakurudzwa. Saka mukati mekudaro zvakazonoonekwa kuti uyu ari kunzi William Singano uyu haasiriye baba vaSingano. Go my results. Muriku zvinzwa mazvinzisa vasingano ndini wanzisa here zvataura ndazvinzwisisa ko maisingano ndo vadzimai vacho mazvinzisa here zvataura kuti fungu baba kunziva baba harina kuzvinyatsoi svika pekuti vanhu ndivo akura sei mwana? Ane 5 years. 5 years. Ava ndiani? Ndibanguru wangu, murungu wangu futhi. Ha? Ndibanguru wangu, murungu wangu ndoshamira futhi. Alright. Banguru mazinzwa wewe. Murungu. wangu Murutochi nekuti zvinabva kwatiri chikumbiro chakapiwa musoro wangu vanhu vatambi saka ndoita kuda kuratidza kuti hapana ropa reuyu harina kukama neropa remwana wake ndozvatikuda saive zvaita sei pataitsvaga nyaya iyo ndakaningirikeni ndakabata mameseji eava mufoni meava vachisenderana ikataurwa nyaya yachoona muno saka ndakanyatsoona kuti mameseji akazosenda ava anonyatsonifadza ndopa ndakazoona kuti chiendai kwenyu saka ipapa vari kutogara vese pavari papa ndogara vese saka ndopa ndakadhibheta ndinoita dna vakatotorana vanotogara vese ndiyo vatori muridzi wemwana because nenyaya yandakaona mumafoni nezvavaitaurirana zvacho ende ndivo vaiuya pamba pangu hakuna mumwe munhu andikutopomera kunze kwavo ivavo vaiuya pamba pangu saka yakanaka yakadero tatine nyaya here kumiripoterwa kwava neusu nyaya vakaita yakati makaitonga ikapfuura avabate baba vatikati vakazowanikwa vaita dhifo tikawana kuti vane mhosva yekuda vatora mukadzi havana kubhadhara havana kubhadhara takatonga vakadzoka vachikumbira zvekuita ngazvizokorera nekuti inini ndakange ndisipo pandakaitwa dhifo ndaasina kuinwa before aiwa nhasi varidiwa nhasi vari kurya tingobarova nhasi varipo baba ndikupomerwa mhosva yatindanonamai ako nemusha nokuti wokudii ndozvavari kutaura but ndinoti panhasi mambowingi kutouya kudare mamakavatedza wati wakabata chii mameseji pafoni vachisendera ava vakatombomaverenga mameseji achona vaisenda vaiti mainzi chimwe Sorry. Message vatora nemi makuseni vakanditi morning my love.
ndati madii zvikanzi nhasi ndiri kubuda ndikuenda kualaska vaenda kumasports nhasi ndiri kubuda ndikuenda kualaska mukasike kuita sei kusvika kubasa kozi kumasports tokononona mari dzatinopiwa kumasports kozi tatine chikwere chaida kubhadhara kubasa ndakarekeza kuenda kumasports chi mari ndinozonyima vandati oright masikatobva wazongoti waswera sei sutati vandati bhom risei nduma meseji akawanewa pane mamwe achona avakazodhilita mufoni saka mameseji uyu semuramu ndaitozama kuda kumunyengerera because ndanga toende ndanga nemazuva ndichidhifota ndisingaende kubasa kuti ave necourage kunyatsosara pabasa takanga singatoni toenda kubasa kwa2030 mamwe achona ekutanga ndakabata anga ine zvinyadzi mukati ava vachitouya chiudzwa kunzi asi une nyere vanga vakuita basa rekuitira vasikani vebasa shanje zvikanzi asi une nyere zvikanzi uyu handisvirane naye ivava vachinyora pafoni pauyu saka uyu akazomadhirita manje ndobva papinda mamwe achona ndakazobata iyoyi inengirikini yakutaura ende vanhu vekubasa kwavo vegara vachindiudza ndikati ndichazozvibata zvokuudzwa nemunhu zvinoita sei zvinonetsa munhu anogona kuvengewa vakaita vakasauya kudaro vakatongwa default 5 more nehwai saka pavakauya vaine request takuvaita sezvaro munhu mwana takuvabvisira mombe mbiri kuti unochengetesa mwana anobhadhira mombe 3 ne1 ndo nyaya iripo hai uyu agutsikanawo nezvaagutsikana navo ndo zvinomboratidza kuti pamba pane zvaiti kati ari kutiti ndaava vaizviita hatina mbo asi ava vane mameseji avo ataurwa nezvavo anoratidza kuti vanga vari kutamba nemukadzi wemunhu saka hatiri kuti zvakadai zvekare zvichiitika dzimba dzinopara mama anoanaungari kunze kweuyu aramba saka makutomuti charamba uvo musikana ivo kana vachiona kuti mwana hasi wavo ngavaendewo kudna ivo ndo vatori muridzi wemwana kuna mai asingazivi izvozvo zvakutaura hava handingazvirambi zvokuti havaende kana kuti izvozvozvo handi ivo ndivada kuziva kuti mwana ndiwani baba ava ndakagara navo 5 years handizvirambi but vabvunze kuti izvozvo zvise zvizoitika izvi chii chakamhenge chichiitika zvakaitika ndezvipi zvacho zvokutanzi vakabata mameseji vakatengwa vakati mabata kumasure chii chachimboitika ini ndakada kuti ndipana pachida kugara pani ndakatovaramba saka mameseji avakanga vanawo mufoni mavo kudhara ndopakavavatira advantage kuti maine mameseji akupolisi saka imi mama kunyengwa navamaramara navo aiwa ava vandanovaramba ava handitombonyengwa nava zvazoitika zvii ava ndakanga ndisachavati kozi baba vakava ndakagara navo 5 years avanobvira vanitengera kana siripasi tati zvakazvomunu zvakava zvakuitika zvii magariro acho aitina papa kozi vaindidzinga vega vachindidzinga everyday ndo pakazoitika mwana here aiwa mwana ndanotomuta kudhara mucovid avati kufungura kuti mwana ndiwavasitovakazitomura ava munotovaziva ndevava varipo pasaidi ari kuvaprotect tovada vamunoziva taurai baba ndakatodana navo mucovid pamasoja mucovid hatitozotavananga nekupi tataura tatopedza munozotipawo mumwe dzekutaura vanotsvaga vanotudza unongotsvaga muchikutsvaga wamba mune mawani moisa kudai isusu hatikonoda kupinda mune zvakadzikadzika munotaura vamapuranga taura ini vavo ndasara ndishoma tunozongobvunzawa hongu mumbe 3 havapiwa mumbe 3 handiti koinini vabereki vangu imini hamusi munobvunza uyai navo vabvunza iwo
amureveri wabere kupfuma janjongozwezi vakaramba kwekuziuya anotombera asvika kwazikambo vantu vanozikanwa wada kutaura zvevabereki vabakwa nechikomba aiwa handisi kuti ndabachikomba zvokutoti dai panga paine vanhu vekudedzaka kuti vaite mawitness maizara muno mwana wakatadza kukwana muno nezvavaita ivava nenyana baba ivava vari pasaidwa nemukadzi wavo imba yangu $300 ndoye mombe yemudadi baba ndonogara navo merai varikutaura muri kusiyana vamburamba teererai kuno hatigoni kubhadharika nguva imwe chete chokwadi but munombouya nezvamunodii padheti remune mapindu ndopamunozopa rimwe dheti yati mapabata kana iri mari inenge mutirana mombe dzedu hadzidhuri dzakadaro wai ndepano ndeivhu redu ramakasvibisa amai vavangwazi ava vari kuprotecta problem pane tanga yakatongewa iyo kusanganisire bvumidza kuti tibatsire vanhu pane saka iyo dna ineiyi zvasiyana ndiri iya makatanga kutongera iwe dna hakuna kukwasaina kuti enda unoita dna muno mumambo koti haina mbotaura neuyu kuti enda unoita dna ifedza information yake aitinoda kuuya neumbokupi kudare hapana chakaipa nyaya yake takatonga ava in default tikaipa mutongo we5 mombe ava ndobva vauya kudare vakati ndakazongowana ndapuwa mutongo asi ndandakamirira kuti ndichadedzwa kudare tikavati uyai kudare hatimanikidze munhu kumutonga asipo iye atikwanisa kuuya kudare nhasi vari pano vapuwa mutongo namama dna iri kusunungura iwewe kuti mwana waasi wako andiwapanzwisisa saka tiri kuona munhu saka tinenge taakuita unyadzi mukati mapaona vakatongwa dare rakatsamwa rokuti munhu angaregedze kuya kudare adedzwa namambo takakutsanangurira zvechibvauya manje zvanemwezandei iwe mwana haisi wako mukadzi uya anoziva kuti mwana wacho handi ndorukovi ndivo vari pasaidha tinope